Programu ya Pamuno imba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Sibhineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Sibhineji woye, CBCB wewe. Zamara bapugama pamaso we. Madzimai getu. Life ya maremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Kroko na chikombera. Azikupe chansi ya kuva nyenga. CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Ndimi dzako padzincharira ngazi. Ndiani wangu uyo? Inga ndakakutaurira wani kuti andishandire kana chiri chino. Nzi. Naiwe CK. Futhi awusi CK. Naiwe rasta tsvina. Akasanteza ukepa next door nemvura inopisa. Seo chingogara uya pano daily. Asi kumba kwako akugarike kana. Inini handipikisane nemapenzi. Amai hamuna kana nyaya imimi. Mudhara Sibhi, ndati nzi. Apa mandivhara manje jamani. Ndoipi? Kamudhara. Pasina isusu maghetto youth. Nyuzi munozinzwira kupikwa na Sibhi. Chamunogona kutongoswera muchibikirwa sadza rine mapundu nezidhuzha renyu iri. Chinzwa kaiwe Sibhi. Kana nchiti nzika, tinoreva kuti rino igore reNyuchi. Gore rapfuura iri rakange riri gore rengonzo. Saka nau taakupinda mugore reNyuchi. Saka pakutoda zvimatrojani nezvimashwada zvine lebho reNyuchi waibata. Sekuru, dzunga hakusi kungwara hantika. Mukwane kana mazowana time. Rega ndikuudze homeboy. Kuziva ndoziva. But madzina ndoketa inini akasiyana neaunoketa. Ndotoziva social media zvekutodaro. But yaunoswerera haisiri yandoswerera inini. Ndiri mupostori handiteerere zvenyu zvekuti gore rechakati. Ya, zveshuwa ndazviona kuti uri tsaga rembwe zveshuwa mukoma wangu. Basa nderekuswerera skiri remapostori rinokupa chii? Ko chimbozama kakuisa lebho reGucci? Mudhara Sibhi. Uchi pagemens. Mudhara Sibhi, ukaona uchidhisa atiri kairi zvotongoreva kuti skiri hauna mudhara wangu waibata. Tarisa inini izvozvizvi ndakatorova hangu Tommy Highfield. Saka skiri rechipostori harina kana skiri hantika? Zvekudaro chaizvo mudhara Sibhi. Bomfanam, but iwewe paunoenda kakupeji renyu reNyuchi reya, unobuda nei? Tinobuda nemasona zvenhai mukuru wangu. Ndoipi manje iyoyo? Hausi wakurasa nyaya here chikombero? Maya sha, tatozviona kuti unotori tsaga chairo iwewe. Kana ndichiti inini ndinobuda nemasona, it means kuti ndinobuda neknowledge. Aya atakutaura mudhara ndiwo anonzi mapunchline waibata. Anotogonekwa nesu, nana Holy 10, nana Stana, nana... Usade kundipusisa fireman. Chereraka, inini pandoenda pa FB, ndoenda kupeji rangu reSowe rangu. Ndotonoona vanhu vanenge vakabhuka kuda kushandirwa, ndotovabata kumainbox avo, ndotoswera ndane tuma $US twangu. Handitika? Baby, ndipoka 1 beer mfiri jumo. Black here kana kuti Bolinja. Bolinja ipapo bo. Pa black apo ipapo ho. Mudhara, hamunganetsekane nekuvhura doro mazinyo enyu apera kaya. Saka hunzai hangu nditongoti gaga semunhu ari kuitira weti mumunda memunhu. Chila. Ibati wakadaro kabiyazi. Asi wadhibha kani kuti muri wegore reNyuchi. Imwai hwenyu hwekugore reNyuchi Isu kuno tumwa hwedu hwekupusa kwatakaita. Usatogara wabata doro iri. Handidi kunetsana newe chikomberewe. Euda Sibhi, the prophet. Asi watoita filling station kana. Nini hangu shanda nga ndakatorowa hangu nemutoriro. But bo. Chita hako gulezi vandipa hangu black label bo futi ipapo. Bo zvekuti iwe uri ghetto youth wakangwaraka. Ini ndiri postori rekurwara njikire saka siyana nini. Zvekutoramba here. Bo here mudhara Sibhi. Kana pressure hapana apa. Mobva matondinyima doro kuti afanika zvinonzi rinobikwa nambuya venyu kuDelta. Apa muri mapostori futi. Kana pressure hapana apa. Tinonoreurura jamani. Hazvina basa izvozvozvo. Iwe dai watoti madhamu yekudirire bhale house iri muchigubhu. Kana kuti wotongorowa hako pasi zvamanje. Ugare ngaruve nemi varume. Ngaruve nemiwo. Kroko, apinda. Haiwa baba, zvinokudzwa izvi. Handisati ndakambodha kwabhari semunhu hamuna 2021 ka. Ndito ndimbogamudzira Jesu nekuti negore renzi. Saka gore reNyuchi ratozonetsa kairi.
madzimai, torai madoro mairi kamupe baba makarwa apo, mupaone uyu wedzungu uyu. Varume 2021 unoenda uya ndine new vision ende chirungu ndiri kudzidza online saka zvegore rinorika mise ndokuradzikai. Fireman imi makakwana here imi baba makarwa, hatingati muri dofo or something ka, but zvekuzoti chirungu hamusi makujairira vanhu here apa. Inzwaka teerera, with the people to us who used to after the everything. Tikuudze isusu chirungu munochigona here mimi matsaga. Regai hangu ndingoti nzi igore reNyuchi kairi takutochitaurirwa chirungu chiya chiyana nachiwero vakaperera grade 3 first term musi wekuvhura pabreak football here guys. Imi Daddy Kroko, musanyeberwe henyu mimi. Mukutorova chirungu chiri serious ipapapa. Ana CK ina Daddy Sibhi kutongorwadziwa chete uku nesikiri renyiri. Vaudzei mainhingirikini, ini ndotaura chirungu asi handida hangu kungozarada chete chete. Inzwaika, I would rather do the under you to see. Kroko apinda. Ya, iyi ndo inonzi grand entry manje iyi muna 2021. Type ye-entry ikai yakarohwa naElder Ghetto Crown ka vachipinda paChewsport. But mukuimprova mukuru, mukuedza. Handisi kuedza iwe, usandisaize wanzwa. Ndiri kudambura zvekuzikana kana kugovernment chaiko. Zvenguva inoyi kana ndevere ndinorowa futi. Ndara, hamusi makukasikisa here kudhakwa nerori 1 koti iri. Makutotirowo nemagokora kare. Kana makusada kakutandara nesu, rowai pasi. Haini nyaya dzezvidhakwa ini handingazitedza ndikazipedza. Rega ndimbonoona hangu Febini. Ariko here? Ini hatomboketeni. Bvunzai uyu ndiyakugara naye mazuva anaya. Muri kureva henyu maimfana varipo hawo padheni. Isha, wakandivengereiko mazano? Wabva watizii kudaro asi takatukana here. Zii ipi yoyo? Nesaweko here kumasowe last week. Naye asikana, machinja these days. Takambenge tiri gonzo nachinyai 1, asi pane zvakaitika kani. Asi wakangana kuti iwe unogara uri wekujaja vamwe. Unozviona saMrs. Holi chai, but pafe takangofanana. Kumba kwako ndouya almost kangani, asi wekwangu 00. Manje ndagarika these days, nyama haiziya nemba munomu. Hede, munodyiwa nyama nhai. Kose husband wenyu vachizoya kwangu unokwata. Izvezvi varume vako vese vari 2 vari kumadoro raDaddy Sibhi kumba kwanguko. Beta hatirombe kuti tiprofite nemusoro yemagora. Sekakomba kako, mpana wakapusa iwewe mani. At least hatipe huku dzemaneighbors edu, tichisanitiza nemvura inopisa. Waguta kunyarwa manje. Come on, buda mba mangu toni. Shit ya munhu. Iwe, zvakachipa zviye, ini kwandiri ndo pa 10 sha, asi kana time dzafamba ndotoburitsa kana 5. Inini kana twakatokwidza, ipondo mwana wese kana usingade fuck off. Saka muri pano busy planning about kunokecha mahuri. Hamunyarera varume vakuri mimi. Amai mimi mune dzungu. Ndo forward chacha wakausha. Isi tiri kutaura nezvetraffic police yemuna Chiremba. Imi makutotaurawo zvimwe zvenyu. Boyeri, unogaya kuti kana iwe uchikechesa isusu ndo zvatinoswerera nqa. Apa wandimakisa apa. Dzungu nderei manje? Ejinai programu ya pamunoimba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, Sibhineji woye, Sibhi wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, Sibhineji woye, Sibhi wewe. Zamara vapugama pamasowe Madzimai getu live yavaremera vedu madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga Kroko nachikombera hadzikupe chanzi yekuva nyenga Sibhi wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba Sibhineji woye, Sibhi wewe. ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba zamara vapugama pamasowe madzimai getu live yavaremera vedu madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga Kroko nachikombera hadzikupe chanzi yekuva nyenga Sibhi wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba Sibhineji woye, Sibhi
Sibhi wewe ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwa Mwari Madzibaba.